Muri yeZimbabwe uyo mukomana anonzi Tshabangu amene kuti akaliswei, mukomana anonzi Tshabangu amene kuti akatsika pai, amene kuti anotembei, amene kuti simba raanaro kana brain dzake dzakambozindanira papi, nekuti tinoona kuti zvimaitiro ake anoita nezvaari kutaura kuti aiwa ndoda kurikula ma-MPs ese ari kuda kucontesta musi wa 3 February. Saka muri yeZimbabwe panapa tisati tamboendera mberi nenyaya yedu, nokudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon, torambochiona ma-updates anokupa pano paZim News Live. Saka tirikuona kuti panapa pane nhau dzapindira dzakanzi self-styled party citizen coalition for change. Interim Secretary General Sengezo Tshabangu has filed an urgent court application seeking to stop the participation of 23 candidates under the CCC banner in the upcoming February 3 by-elections. Saka tirikuona kuti Tshabangu afaila mapepa ekuda kumisa 23 macandidates eCCC aroda kucontesta for by-elections ariko musi wa 3 February. Saka muri yeZimbabwe tava nenyaya iyi, kuti mumbotudza kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi, kuti tamboona kuti koti ichaiti kudii pamusoro paTshabangu uyo afaila mapepa. Notinoziva kuti koti ndiyo yakataura kuti aiwa Tshabangu hafanira kupinda mumainternal affairs eCCC, Tshabangu as interim secretary general weCCC. Saka tamboona kuti koti ichapindura kuti kudii. Saka muri yeZimbabwe manyambine mucomment section medu mutiudze kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, pamusoro penyaya yemukomana anonzi Tshabangu uyo anetsa, pamusoro pekuona anonzi Tshabangu ari kunzi aiwa ari kushandiswa neZANU-PF. Saka muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro enyu muchisubscribe, kulike nekutina on the bell icon. Torambochiona ma-updates atinokupa pano paZim News Live, nekuti kuita zvese izvi mahara.